kusaziva kufa chokwadi. Naye vasikana ndinoona vanhu vakawanda vachiseka vana vadhumbe. Ndinoona vana madhumbe vachiitwa chikorobho pasocial media vachinzeye vana madhumbe dzisi vana madhumbe kati. Ndoda kumbokudza chinhu chinhu wani chamusingasiyi. Inini type yevanhu vanoseka vana madhumbe ndimi munopa vanhu pressure. Why are you giving them pressure? What is wrong in being madhumbe? Chakaipa chini kuita madhumbe? Vakawanda venyu, truth be told, vakaregwa nemarichi madhumbe. Vana nai venyu vakatovaka dzimba vakatenga misha makaenda kuzvikoro nemarichi madhumbe. Nhasi chakushamisa chimadhumbe chakusikisa chimadhumbe nokuti chaitwa nevanhu chakubuda pasocial media. Musadaro guys, musadaro. Musatarisira vamwe vanhu pasi. Kutarisira vamwe vanhu pasi kwakaipa. Munovapa pressure mangwana mosuka kuti mutanzi pressure. Hey pressure. Hey mwana munoda zvinhu. Musape vanhu pressure. Allow people to be. There's nothing wrong nekuita madhumbe. Hapana chakamboipa kushanda uchanda mhuri yako. Havakumbiri kudzimba dzevanhu. Havauyi pasocial media kusopema. Vari kudya cheziya. Vana madhumbe they're the most hardworking people ever. Misana yaro iyi yakasimba. Vamwe venyu munongoshutisa zvenyu kana kudzibata madzamba chaiva ugoni. Kunzita chakati chako chakaugoni. Vachikuti busy kuseka nemadhumbe. Musatarisire vanhu pasi guys, munhu munhu. Vakawanda vana madhumbe vakaita zvinotobatika kudarika imimi munoseka nemadhumbe kusina. Vamwe muri maofisi vamwe munodhara mudza chamuna chemuta chete kugara chetu chepahuna madhumbe ane pekugara. Mapriorities evanhu musena muupenyu guys. And musape vanhu pressure please. Allow people to be. Hapana chinonyadzisa pakuve vana madhumbe. Vivha vana madhumbe vivha rabai makadzana. Sekwai istereki mutuko stereki ropafadzo muri kufurirwa maropafadzo. Ndo muri kupiwa. Muri kufurirwa makomborero. Ndimo yavanoseka. Ndimo mwari vanokusimudza. Musabatikana nekusekwa muchidzana madhumbe. Hechi mahouse girl. Chihouse girl chakaita kuti vakawanda enda kuchikoro. Vamwe vakaenda madhokita nhasi nokuda kuchihouse girl ichocho. Vamwe vana vavo izvozvi maloya nhasi nokuda kuchihouse girl ichocho. Musabvume kudzikisira. Anditika only fools ndo dzinoseka mwana wamadhumbe vachiseka basa rokutanzi chakati chakaipa. Saka munoda kuti vanhu vadini chaivo chaiko. Vaite zvakati munoseka, vaite zvakati munotaura, aite chakati munotaura. Allow people to be guys, please.